manje vouyiwo mukwasha umwe woyo kuburitsawo mweya futi zviya zvandanyimbotaura zvezvo mukwasha wacho zvakazoita manje wakanga dlavo nyimo futi handizvisei vakwasha tichingopiwawo zvana uyu zvatinongopiwa zvinana mazaya ari boiled nenyimo nguve iyo ine wadlavo chabuda futi chafohla because chinhu chacho chinofohlazve kana wakagara pachituro zvazve chakaita kakomba so saka chituro chaitoita kuti uburitse mweya chete because ukagara pachituro ka unenge chituro harisi sofa ka ukagara chinenge chakadokupenengura zvokuti unenge doti chai chakaita gomba pakati chimwe chachona saka mweya unodobuda chete mukwasha waita papa nembwa yange yakavata padhuze zvikanzi ambe vashakati Bingo ibvapo iwe kwasha akati thank you Bingo varotofunga ndiwasura Bingo kandichitobvasa ndabvisa chechitu ichi nobvabvisa chetu patanga kunhuwa vadzokorora futi ambuya vasha Bingo ibvapo kwasha akati Bingo paakahoita chetatu chokuti singari kudambura saira ndopakazodzi ambuya vasha Bingo ibvapo ndoda kubvapo wamamigwa here